Yesu wangu mudiwa Dino uya kunemi Mananda andibata Chiripo champupuli Tiwike mupone sida Nakara pabanyarara Uno ditungamira Kumbushawe kudenga Timwichiti wiriro Akuchina zechimwe Musadi siendega Tenzi mundi batire Dosimbira kunemwi Rubatiro jerwangu Udifukite ininge Mapapiro enyu Dimbi Kristu ndinoda Jesejo munondipasi Simudza waputika Rapanyi wanorara Sitare nyuro yera Ininge ganda shata Dazara ngezitema Mwazara ndinemutsa Kunemutsa kunemiwe Kuchenesa inireka Uzondira pamoyo wangu mukati Jetimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Jetimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu Rirambe chiwerera Uzondipa upenyu. Pazuva ranhasi ndinoda kuchingamidzai mukati mesevhisi yedu yatinodzidza kubva mukati meshoko raMwari. Munamato wangu mukati mezuva ranhasi kuti sevhisi ino itibatsire kuva neupenyu hwakatsamira pana Kristu uye tigone kuhurarama. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi unoti ndiani achakunda, ndiani achakunda. Ngatiitsinzinei tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinoda kutendai nemukana wezuva ranhasi kuti tidzidze kubva mukati meshoko renyu, kududzirwa nekuyanikwa pachena kwezvokwadi kushanda kwemweya wenyu mutsvene handi umhare hwemutauri. Taurai kwatiri kuburikidza neshoko renyu kuti pakupera kwesevhisi ino tive tinenge tasimudzirwa, tasimbiswa, tava nemidzi mukati meshoko renyu uye tatsiurwa neshoko renyu. Ndo munamato wedu muna Jesu Kristu. Amen. Tinotenda. Kana titarisa pamusoro pekuti ndiani achakunda, pfungwa dzedu dzakatsamira pakutenda kuri practical. Vakuru vanobva neshumo yavanoti matakazha kare havaraidzi mwana, vakazvitaura vane zvavakanga vaona mukati meupenyu hwevanhu vanovimba kana kutsamira pane zvakaitika kare. Zvakadaro zvekuti pamazuva avo vanokangamwa kuti vane zvavanofanirwa kuita vamene. Ndinoda kuitora pfungwa iyi ndichitora kubva mushumo iyi ndichiiunza mukati meshoko raMwari. Ndakadzidzavo ndikaona kuti it's possible, zviri possible, zvinobvira kutenda zvausingatendi. Kana ndichiti kutenda zvausingatendi, kutaura zvaunoti unotenda asi usingazvitendi pachokwadi mukati meupenyu hwako, usingagoni kuzvirarama uye usingagoni kuzvimiririra. Kutenda ukoko kutenda zvinhu zvakanyorwa asi uchizvisiya zvakangonyorwa zviri mubhaibheri. Kune vazhinji vanotenda zvinhu zviri mubhaibheri, vozvitenda vozvisiya zvichingovamo mubhaibheri. Hazvisviki kudzimba dzavo, hazvisviki kwavanoshandira, hazvipindi mukati meupenyu hwavo, zvinoramba zviri mukati mebhaibheri.
zvokuti kana achida kupuruvha zvaanotenda anomanyira kunongedzera vanhu zvakaitika panguva yaMozisi, onongedzera vanhu zvakaitika kuna Abrahama, onongedzera vanhu zvakaitika kuna naEriya kana kuna naJobho. Iye haana zvimwe zvaanogona kutendekera vanhu muupenyu hwake zvinoratidza ukama hwake naMwari, zvinoratidza kuti anoziva Mwari. Saka kutenda ukoko ndokwatiri kuti matakadya kare haavaraidzi mwana. Saka mubvunzo unotouya kubva mukati meBhaibheri uchibudisa kuti ndiani achakunda, ndiani achakunda. Ndinoifarira ndichiverenga nechirungu kubva kuna 1 John chapter 5 verse 4. 1 John chapter 5 verse 4. Inoti iyo verse 4, for whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. Number 5 ndo panouya mubvunzo wedu yoti, who is he who overcomes the world? But he who believes that Jesus is the Son of God. Saka mubvunzo wedu unouya paverse 5 woti ndianiko uchakunda nyika? Youya nemhinduro yoti iye chete, kana kuti iye badzi, kana kuti ndiye oga anotenda. Haleluya. Kureva kuti munhu anokunda nyika haakundi nokuverenga vakakunda, anokunda nokuti ajoina vakakunda pakurarama kwake, ajoina vakakunda pakutaura kunoratidza kutenda kwake, pamafambiro anoratidza kutenda kwake, pamararamiro anoratidza kutenda kwake. Kureva kuti haukundi nokuita madiscussions nokuagiwa uchikota zvakaita vamwe. Munyori wekambo 195 anoti achitaura achironda nhoroondo dzemakuriro akaita vamwe, iye anopedzikira kuti no, it's not enough kuramba ndichitaura nezvevamwe vatsvene vakakurira. It's not enough. Ndinoda that same spirit rakanga riripo kare, simba iroro rive mandirivo, ndive pakati pevamwe vane nhoroondo iyi. Saka anoti ndinoda rimire moto rakapenyera vatsvene kare, rakavaita kuti vadedenga kare, nekuti ndinoziva kuti matakadya kare haavaraidzi vana. Saka handisimbiswi nezvakare, ndiri kuda that same spirit ivevo mandiri, ndikwanisevo kukunda, ndikwanise kuda denga, ndikwanisevo kushinga kana ndava mukati memadambudziko. Kureva kuti ari kuti hongu ndakanzwa zvevatsvene vakare vakashinga, but nekungozvinzwa chete hazvindisimbisi. Ndinodawo simba iroro, ndinodawo mweya woyo uve mandiri, ndikwanisewo kushinga, ndikwanisewo kukurira, ndikwanisewo kuda denga. Handidi denga nokungoverenga koga, ndinoda denga nokuti ndava kurarama zvandakaona zvichiitwa nevamwe. Saka anoti uripiko mweya tenzi wakamboshingisa Abrahama? Ndinoudavo, kwete kuti ndiimbe nezvakaitwa kana kureferenza zvaAbrahama. Ndinodavo kuva saAbrahama, mweya waiva maari undipe kukurira. Haleluya, vana vaMwari. Kanzi wakapfarisa Pauro, ndinoda simba iroro ramakapa Eriya, ndinoridavo nhasi. Ndinodavo simba rakambopenyesa Mozisi, ndinoridavo nhasi. Iroriya simba rakaita kuti Jobho ave nerukuriro mukutambudzika kwose kwaakasangana nako. Simba iroro ndinorida nhasi, nekuti matakadya kare haanyararidzi vana, haavaraidzi vana nhasi, ndinorida nhasi. Saka munyori wekamba anopedzisa achiti tenzi tonderai kare kaya, kana matondera kare inini zvandinoita ndinokupai mwoyo wangu. Haleluya. Kana ndakupai mwoyo wangu imi chidirai mweya wenyu. Handikundirwi nemumwe, ndinokunda ndega. Nyaya yokutenda haisi yegurupu,
nyaya yekutenda haisi yegudza mudungwe, nyaya yekutenda ndeyekuzvimiririra woga. Haleluya vana vaMwari. Kureva kuti kana uchakunda mukati meupenyu hwepano panyika, uchava mukuriri. Unokurira nekuti ndiwo watanga rwendo rwachoni urworwo. Saka kana tichitarisa tinoona kuti kutenda kuchaita kuti tikunde. Kutenda kwedu isusu, kutenda kwako iwe madyira, kutenda kwako iwe madhuyo namasivanda namasiziva namuseyama, kutenda kwako as an individual ndio kunoita kuti umire. Kutenda kwako kwete kwevabereki, kutenda kwako kwete kweshamwari, kutenda kwako kwete kwesangano. Kuti sesangano isi tinotenda zvakati, hazvisi enough izvozvo kuti ugone kuva mukuriri. Zvinotendwa nesangano ndizvo zvaunotendawo here iwe. Zvinotendwa zviri mukati meshoko raMwari ndizvo zvaunotendawo here iwe. Kana usingazvitendi, kukurira hakuzi kwako. Haleluya vana vaMwari. Saka hatikuriri nekuziva nhoroondo yakakunda. Tinokurira nekuti tava kurarama zvakaitwavo nevakakunda. Tose tinozviziva kuti mvura ndobedza nyota. Kana chitibedza nyota ndiri kureva kuti kana ukamwa mvura nyota inobva yapera. But regai ndikuudzei vana vaMwari, mvura haipedzi nyota kana ichingova muchirongo, kana kuti iri mukapu, kana kuti iri patepi. Chero ukatsika mumvura usina kumwa mvura, nyota haiperi. Nyota haipedzewi nokutarisa mvura kwenguva yakareba. Nyota haiperi netethering kana kuti nebluetooth. Unofanirwa kutoimwa, kutotora glasi remvura wobata wonwa, nyota yopera. Saka kutenda hakuzi kwekungotarisa vamwe vanotenda. Kutenda hakuzi kwekuverenga vamwe vanotenda. Kuti iwe unzi unokurira, unofanirwa kutorarama practically upenyu hwekutenda, kwete kuverenga zvine chekuita nokutenda kana kuratidza vanhu zvakanyorwa zvine chekuita nokutenda. Zvinotoda kuti iwe uve practical. Kana uchida kupedza nyota, imwa mvura. Shuma yekuti yatsika musheche yamwa hazvirevi kuti kana yatsika jecha yamwa. Tiri tese here vana vaMwari. Zvinotoda kuti urarame, ufambe upenyu hwekutenda hune matsiko anoonekwa kuratidza ukama hwako naMwari. Saka vachakunda ndivo vanotenda. Haleluya vana vaMwari. Nokuti Bhaibheri riri kuti ani nani unotenda akaberekwa naMwari uchakunda nyika. Asi kukunda kuchakunda nyika ndiko kutenda kwedu, kwete kwavo. Ndiko kutenda kwako, kwete kwake, asi kwako iwe. Ndiko kutenda kwangu, ndiko kutenda kwako kuchaita kuti ukunde nyika. Kwete kutenda kwekuverenga kusingaonekwi pamabasa, kusingaonekwi muupenyu, kusingaonekwi pakurarama, kusingaonekwi pakutaura. Tiri tese here vana vaMwari. Saka anotenda achakunda. Hazvisi zvokumbovanzirana. Munhu wese anotenda achadini? Achakunda. Asi asingatendi haadini? Haakundi. Usafunga kuti zvinongozokaruka zvazviita zvega. It can't. Muprofita Ezekiel chapter 18 verse 1 unouya uri mubvunzo kubva kuna Jehovha. Bhaibheri rinoti, nai imi vana vaIsraeri, zvino shoko raJehovha rakasvikazve kwandiri richiti, ndokudiniko kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti, madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno avana ndokutanga kurwadzira. Ndo vhesi yedu iyi, verse 1 na verse 2 pana Ezekiel chapter 18 iri kuti iyo shuma iyi munogona bata nayo sei? Kuti madzibaba
apfuura nekuminda yemuzambiringa. Yemazambiringa mamishi, kana kuti mazuva ano tinoziva kuti mengo mbishi ndio dzinoita kuti mazino ave nehwadzira kana kuti vugugu, vamwe vanoti vugugu. Kwanzi zvinofamba sei kuti baba vaudya mengo mbishi, mwana ari kutotamba chikweshe zvake kwabvukururu, oti mazino angu avakubwadzira, ndiri kunzwa ugugu mumazino. Ndofunga pakati pababa kana mai pane ari kudya mengo mbishi. Kwanzi hazvidaro, ari kutsenga mukanwa make ndiye anonzwa mazino achibwadzira, ndiye anonzwa hwadzira, ndiye anonzwa ugugu, nekuti ndiye ari kutsenga. Saka Bhaibheri riri kuda kutibudisira zvekare panyaya yerwendo rwokutenda kuti hakuna anoshandira mumwe. Ukatoverenga pavhesi 20 tiri pachapter 18 ipapo, inototi mweya unotadza ndo unofa. Mwanakomana haangavi nemhosva yezvakaipa zvababa vake, nababa havangavi nemhosva yezvakaipa zvemwanakomana wavo. Kururama kwewakarurama kuchava pamusoro pake, nokuipa kwewakaipa kuchava pamusoro pake. Haleluya, vana vaMwari. Nyaya yekuponeswa kwedu, umwe neumwe achamira nezvake. Hakuna achazopomera umwe kuti dai asingobvawo nanhingi kana kuti zvakazokonzerwa nanhingi. Umwe neumwe uchanomira nezvake. Hakuna achakoneswa kuponeswa nekuda kwezvivi zvemumwe. Hakuna zvekarezve achaponeswa nekuda kwekururama kwemumwe. Nyange ukava uchigara mugurupu revatsvene kana iwe usiri mutsvene, hazvirevi kuti uchaponeswa. Uchaponeswa chete kana watanga kurarama kwekutenda, nekuti kwanzi anotenda ndiye achakunda nyika. Haleluya, vana vaMwari. Kana usina upenyu hwekutenda, kutenda kunoreva kusiya zvakashata uchitevera zvinhu zvakanaka. Kutenda hakusi kureva kungoti ndinotenda shuwa uyezve ndiri kutorevesa. Kutenda kureva kuti ndine zvandasangana nazvo zvandadzidza, ndava kutenda kwazviri. Kureva kuti kana uti unotenda kuna Jesu, uri kurevawo kuti uri kutevera Jesu. Uri kureva zvekare kuti uri kutevedzera Jesu. Uri kureva zvekare kuti uri kufamba zvinorehwa neshoko rakasiyiwa naKristu. Neimwe nzira uri kureva kuti upenyu hwechikristu ndihwo hwauri kutevedzera. Kutenda hakusi kungoreva kuti ndinotenda but kurarama uchiita zvaunongofunga, kana kuti kurarama ichingova anyhow mafungiro ako, kana kuti zvauri kungoronga. Unofanirwa kufamba sezvakafamba Jesu. Ndokuratidza kuti unotenda muna Jesu. Saka shumo iyi ichipiwa kuvana vaIsraeri yaiitira kuti umwe neumwe acherechedze mafambiro ake, acherechedze mafungiro ake, kuitira kuti kudini? Kuitira kuti asaheredzerwa achifungidzira kuti kana baba vake vachitenda stereki zvichakavhira mhuri yose bodo. Kune vamwe vanotofungidzira kuti kana zvekunamata ndezvevabereki vanofanirwa kuva serious. Kana vaita serious, isu tichazoitavo serious tavabereki. Umwe neumwe achamira nezvake. Mwanakomana nekururama kwake kana kuti nokuipa kwake, mwanasikana nekururama kwake kana kuti nokuipa kwake, babavo nezvavo, maivo nezvavo, hazvingokaruki zvangozviita. Haleluya, vana vaMwari. Kuna vamwe vanofungidzira kuti totangira ipapo. Aiwa, pande pano panyika paunoti kana zvikadai totangira ipapo. Aiwa, nyaya yechikristu haisi yokuti tinotangira ipapo tinoona tasvika. Inyaya inogadzirirwa, inyaya inoraramwa, inyaya yezvinhu zvinofanirwa kuiswa into practice. Kureva kuti unless we put our faith into practice, we cease to be Christians. Patinoguma kana kuti patinorega kuisa zvatinotenda mukurarama kwedu, kureva kuti hatisi vatendi. Rega ndikuudze mudikamu kwauri koko kuti usaheredzerwa. Haumbozokarukiwa right wanga usiri right. Haumbozokarukiwa poneswa
iwe wanga usingararami zvinoita kuti uponeswe. Hakuna sadza rinoitira mbodza rava mundiro, rinotoreswa parinobikwa, ndopawotoda hapa pabikwa mbodza. Kwene kuti unoti aiwa hampoto ranga riri right, rangozvereswa mundiro yarapakurirwa ndo yarazoita mbodza, umwe upakurirwa kunzi hai riri right. Rinotoita mbodza pariri kutobikwa. Saka chenjera mudikamu. Kurarama kwako kuti pamwe uri kutobika mbodza haizokaruki yava mbodza kana ukaruka ranaka rava mundiro iwe warireswa kubika. Saka cherechedza upenyu hwako, utsvage Jesu nguva ichiripo, utsvage Jesu uchagona kuita sarudzo. Usiye zvose zvakaipa, nokuti kukurira kunobva pakutenda kwako iwe, kwete pakutenda kwevamwe kana kutenda kwevazhinji. Kutenda kwevazhinji nyangwe kukaunganidzwa hakugoni kuponesa chero mutadzi mumwe chete. Kutenda kwevazhinji nyangwe kukakomboreswa hakugoni kubatsira mutadzi umwe chete. Neimwe nzira ndiri kungoti mutadzi umwe chete achaponeswa nokutenda kwake iye oga. Hazvidi kuunganidza kutenda kwevamwe, zvinoda kutenda kwako. Bhaibheri rinotipa nhoroondo yokutenda kwevakawanda, but kutenda kwacho ukoko hakuponesa asina kutenda. Vakatenda chete ndo vachaponeswa. Pana vaHebheru kunotonzi vakazviona zviri kure zvipikirwa, vakazvikwazisa, vakamirirawo vamwe vanofanana navo pakutenda. Vachatenda savo kuti vagopiwa zvipikirwa zvinofanana. Munamato wangu kuti pachapiwa vamwe zvipikirwa, nenivo ndiwaniwo zvipikirwa. Handidi kufira pasina matakazhakare, haavaraidzi vana. Unotenda ndiye uchakunda. Kana uchinzwa nzara, tsvaka chokudya kwete chokuona. Ndoda kuti ticherechedze zvekare imwe pfungwa inokosha pana vaRoma chapter 4. Tinobudisirwa kuti Abrahama akatenda, ende kutenda kwake ndiko kwakamuita kuti ave baba vemarudzi. Kana uchinzi akatenda, vari kureve pana vaRoma chapter 4, vari kureva kuti akatarisa chipikirwa chaMwari ndokubva arega kunyunyuta nokusatenda. Verse 20 yandiri kuverenga, asi wakasimbiswa pakutenda. Haleluya! Akakudza Mwari. Abrahama akanga achimotivetwa nezvipikirwa zvaMwari. Haana kunyunyuta nekusatenda, but akasimbiswa pakutenda. Haleluya, vana vaMwari. Chii chingasimbisa kutenda kwedu? Zvipikirwa zviri mukati meshoko raMwari zvinofanirwa kutibatsira isu kutenda kwedu. Then kutenda kwedu kosimbiswa kuti tirege kunyunyuta kana kudududza kana kudzokera kumashure, asi toramba takatarisa mberi. Saka kutenda kunokurira kutenda kwako iwewe. Abrahama haana kudzokera kumashure, akasimbiswa pakutenda nekuti akanga akatarisa zvipikirwa zvaMwari zvanga zvakawaridzwa pamberi pake, ndokubva atanga kuzvitevedza chimwe nechimwe achizvitarisa, ndokubva abvisa maziso pamatambudziko akapoteredza upenyu hwake, ndokubva abvisa maziso pazvigumbuso zvazviri muupenyu hwake, ndokubva atarisa zvaakavimbiswa naMwari, ndokubva afamba achiti forward ever, backwards never, forward ever, backwards never, nemhaka yezvipikirwa zvaanga akatarisa mberi. Asi kana ukabvisa maziso pazvipikirwa zvaMwari ukatarisa pamatambudziko, hakuna kwaunoenda, unonyura mudikamu, hauna kwaunosvika, unodzokera mumashure. Tine vazhinji vakaputsa chirongo vasvika. Problem number 1 ndeyekuti vakanga vachitarisa matambudziko emuupenyu hwavo, vakanga vachitarisa zvinhu zvakavapoteredza, saka havana kukwanisa kuenda mberi nekuda kwezvavakanga vachitarisa.
zivawo kutarisa, zivawo kukopa, nokuti chaunokopa ichocho ndo maresults ako. Kana ukakopa dofo unongowanavo zvawanikwa nedofo. Kunyange une umhare hwekugona kukopa, wanga wadii mudikamu kuti zvaune umhare hwekugona kukopa utsvage wokukopa akanaka, nokuti ukakopa asi haubudiriri. Kune vazhinji vakarega kuita maprojects emakombi kuchinzi azvibhadhari nokuti akatarisa akakundikana. But umwe akatanga nekombi 1 akapedzisira vane dutu remakombi, pedzisira vane mabhazi, hoyo vane magonyeti, wainvesta, waspreada mainvestments ake, but zvakatanga pakombi 1. Umwe akatanga aita mabroira 25, ndokubva awedzera akaita 50, ndiye 500, ndiye 5000. Iko zvinokugudzana nena-Ivan nemaka yakatangira pazvishoma, asi ukasangana naakakundikana pamabroira, unoachinzi mabroira anonetsa nezvirwere zvimwe hazvikuri zvibroira, haiwa chibhizinesi isi hachibhadhari. Ukakopa akakundikana haubudiriri. Ukawa munhu achiti izvi hazvibhadhari, ziva kuti asiyewo kukopa. Tsvaga anoti zvinobhadhara, unobva wabudirira. Nyaya yekutenda haisi yekutarisa vanokundikana. Kune vazhinji vanoti kana nyaya dzavo dzabhiridha, unovaoti but Elda akambodero 1, but mufundisi akambodero 1. Usakopa mufundisi, usakopa Elda, usakopa gosa kana mudhikoni kana muvhangeri. Tarisa kuna Jesu, nekuti ndiye watinogona kukopa tikabudirira. Tinofamba kazhinji tichirota, kana kugara vamwe usiku anotozobiwa nehope, achifunga achiti kokana ndikangokaruka ndanzowana visa rokuenda kuAmerica, right? Saka ndonzi nevana vako 10 years visa, ndopiwa nemari yetiketi, ndonogara ukoko ndichibhadharwa, ndichingonziwa una basa rari kuita, tiri kungokubhadhara, uchitozoona uri mundege uchienda. Kana ukapepuka unongomuka uri mumablankets uriko kwabvukuru ukoko. Hazvirevi kuti kana ukarota uchienda ndokwava kuenda. Tiritesera vana vaMwari. Kana ukarota uchida kuita business, kana usina kuriita business, unongoramba uchingova murombo, uchingova munhu wokungorota nokungofunga nokuplan. Ndiri kuti ini kana une madreams awinawo emuupenyu, haabudi kusvika watanga step number 1 yekuita zvauri kurota. Daydreaming haibhadhari. May your dream come true. Start following your dreams. Uchitanga kurarama zvinoitika mukati meupenyu. Hatiponesi nokungofunga takagara, hatiponesi nokungoronga tisingaiti. Step yokutanga ndio inoreva kuti unogona kubudirira. Tiritesera vana Mwari. Put your faith into action. Put your faith into practice. Live your faith. Practice what you believe. Then unotanga kuona ma results. Siya chivi, tevera Jesu. Siya zvakaipa, ufambe na Jesu. Ndo kuti uve mukuriri. Kukurira hakusi kuzanganisa zvakanaka nezvakaipa. Kukurira hakusi kuwedzera zvinhu zvakanaka pane zvawagara uinazvo. Kubvisa zvakaipa, wofamba na Jesu, wocheuka woti kare ndanga ndakadai, asi iko zvino ndadai nekuda kwekutenda kwangu muna Jesu Kristu. Kana kutenda kusingakutendekeri past yako ichingova present, iriyo zvekare future. Kutenda ukoko hakukupiri kuriro. Kutenda kunoita kuti ukurire. Kutenda kwekuti unotendeka kuti 5 years ago ndakadai, asi pandakasangana na Jesu iko zvino ndava panapa, next year ndinenge ndava papo. Ndokutenda kunoshanda, kutenda kunochinja upenyu, kwete kutenda kwakafa, asi kutenda kunorarama. Tiritesera vana vaMwari. Kana uchifamba rwendo, hausvitswi uchida kufamba rwendo, hausvitswi kwauri kuda kuenda nemhaka yekuti
unoziva madirections mumusoro mako, unosvitswa kwauri kuda kuenda nokuti wachitanga kufolowa madirections acho ari mumusoro mako. Haleluya vana vaMwari. Hausvitswi kuLondon nokuti unoziva nzira dzinoenda London. Hausvitsi kuCopacabana nemhaka yekuti unoziva kuti ukatora kombe apa ukafamba wakadai. Unosvitswa Copacabana nokuti watotanga kutevera madirections anoenda Copacabana. Saka ndiri kuti kutenda hakubatsiri munhu kana kutenda kuchisara kuri pavhesi kusingapindi mumunhu. Haugoni kukurira kusvika watanga kufamba rwendo rwacho rwokutenda. Kana kutenda kuchiri kwemubhaibheri kwekuti kana warivhara wakuvhariramo. Kutenda ukoko hakusi kwako ndekwebhaibheri. Kutenda ukoko hakusi kwako ndekwaMozisi kwawaverenga. Kutenda ukoko hakusi kwako ndekwaEriya wawaverenga. Kutenda ngakubude mubhaibheri, kupinde mauri, wotanga kufamba uchifamba uchiteedza madirections akapiwa patsamba yekutenda. Kutenda ukoko kunokusvitsa kwaunoenda. Haleluya vana vaMwari. Saka munhu haasvitswi nekuziva madirections, asi anosvitswa kwaanoenda nekufolowa madirections achona. Kana uchida kusvika, tanga kufamba, unosvika. Jesu paakanga achitaura nevadzidzi pana John chapter 14, anoti nekwandinoenda nemi munoziva nzira. Haleluya. Dai anga ari mumwe zvisinei nekufamba kwaanotenda, angadai akati don't worry, ndinoziva pandakusiyai, ndichangozodzoka ndokutorai ipapo. But anoti remember, pane nzira inofanirwa kufambwa, imi munoiziva nzira, ndichazokugamuchirai kwete ndozokutorai. Vazhinji vanoti ndozotorwa, munhu anotorwa munhu asingazivi madirections asiri kutofamba. Munhu anogamuchirwa munhu anotova nedirection. Ende ukaona munhu achiti ndinokugamuchira, ari kuziva kuti you know road yokushandisa. Anouya kuzokugamuchira neari kuda kugamuchirwa kureva kuti vari kushandisa rodhi imwe chete, saka vanosangana. Saka ndiri kuti kutenda kunokusiya wakagara usingafambi. Kutenda ukoko hakunei nekukurira, hakunei nekuponeswa. Kutenda kusiri kwako. Kutenda kunofanirwa kuchinjisa nzvimbo dzokutandarira. Kutenda kunofanirwa kusiyisa zvinhu zvawaimbofarira zvisina kunaka wozvisiya. Kutenda kana kukakusiya uchigona kuimba stereki but usingararami zvaunoimba, kutenda ukoko kuri dangerous. Kuri dangerous. Tenda zvinokusvitsa kwaunoenda. Tiri tesere vana vaMwari. Kutenda hakusi kwokuziva mavhesi akawanda stereki, asi mavhesi acho asingawanikwi mauri, achingowanikwa mukati meshoko raMwari. Kutenda uku ndewekuti zvawaziva zvacho zvakawanda ngazvichiva mumusoro mako uchitanga kuzvirarama. Haleluya vana vaMwari. Ndo kutenda kunoshanda, kutenda kunoponesa, kutenda kunokurira. Zvakararama nevamwe hazvikubatsiri kusvika wava part of the story. Hebrews chapter 11 inotipa magamba ekutenda. Pane pandinoda kuti titarise zvakaita kuti vakurire. Kutenda kwavo kwakasimba zvakadaro zvokuti kwaivachinjisa even location, nzvimbo dzavo dzokufarira dzokugara, nzvimbo dzavaimbofambira, nzvimbo dzavaimbogara dzakachinjiswa nemhaka yokutenda kwavo. Kwakaudza kuti aiwa, chirega kumwira mvura musikati, chingomwawo kamvura yakachena. Kutenda kwako ngakuonekwe, kutenda kwako ngakuratidze kuti washanduka, kwete kutenda kwekuti aiwa they don't understand me, deep down within myself I know my relationship naMwari. Kutenda hakufanirwi kuva kwe deep down within yourself. Kutenda ngakuonekwe, kutenda ngakuraramike sekwavaprofita vaapostora vatinosangana navo pana chapter 11 dzavaHebheru. Vakatenda zvinoonekwa, vakararama,
kana kutenda kuchipesana nezvavo zvijairwa nevanhu ngazvitoonekwa kuti tasiyana direction. Umwe ari kuenda kumabvazuva, umwe andira kumba kumadokero. Kutenda hakufanirwi kukurega uchingoenda kwawanga uchienda. Kunofanirwa kuchinja kwauri kuenda kugokuchinja destination. Kutenda kunofanirwa kuchinja destination yako. Kunofanirwa kuchinja futi nzira yacho yokufamba nayo. Haungongovi kutenda kuuye kwauri murwendo rwako rwawagara unarwo nemisheni yako nekwaunoenda. Asi kutenda ndo kunokubvisa pamisheni yako nekwauri kuenda, kwokutangisa rwendo rutsva. Saka vakomana vapo vakasangana neshoko raJesu Kristu vakachinjwa pfungwa dzavo, ndokubva vaingodaro zvenyika vachiita mainvestment mukati menyika zvinova zvisina kushata. But pavakazosangana naJesu vakabva vati kune imwe nyika iri better than this one. Kune imwe nyika yakanaka kupfuura ino, inopfuura nekunaka. Ndiyo yatinoda. Pavhesi 15 paNoebheri chapter 11 verse 13 inoti ivava vose vakafa vachitenda vasina kutopiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. Kanzi pavhesi 15 nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yekudzoka kumashure. But nemhaka yekuti vakanga vachitarisa kuna Jesu, nemhaka yekuti vakanga vavona zvipikirwa, vakabva vasiya zvese vakafuratira zvese. Saka muchizoona painoperera vhesi inenge yava kuti ava vose vakanga vapupurirwa nokutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikirwa nokuti Mwari wakanga atigadzirirawo nesu chimwe chinhu chinopfuura nekunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Kureva kuti nesuwo tinofanirwa kuva part of this great event ichazoitwa yekupiwa zvipikirwa yoruponeso nemhaka yekutenda kwedu isu. Mwari ari kutotira vavo. Saka ndiwoga uchazviitira utsinye. Kana ukarega kutanga rwendo uchazviitira utsinye mukati meupenyu. Muna mato wangu kuti mudikamu kwauri ikoko tevera Jesu, uwane ruponeso, famba naJesu usvike, nokuti tinokunda nekutenda takatarisa kuna Jesu Kristu. Ndoda kuti ndinamate nevanoti Mwari ndibatsirei paupenyu hwangu nepaukama hwangu. Ndoda kukumiririrai nekukuraramirai. Ndoda kutenda kunovonekwa. Ndoda kusiya zvandajaira zvinozikama zvose nezvimwe zvanga zvisingazikamwi zvakashata. Ndoda kuzvisiya. Simudza ruoko uri kwauri tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tiregererei zvatakararama zvinopesana nekuda kwenyu. Mutange nesu patsva mukati mezuva ranhasi rakatoshoorwa zita renyu rikatotukwa nekuda kweupenyu hwedu, pamwe matauriro, pamwe mafambiro, kurarama kusina hanya. Tangai nesu patsva mukati mezuva ranhasi, muvandudze upenyu hwedu sokusumudza kwatakaita mavoko. Tangai nesu upenyu hwedu hushanduke muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Maria Katina Disingaziwi Akandifu Wanerudo Akandisunga kwari Moyo wangu Wasungwa nefundo Rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini kawana shambari yakandifira handi upe nyubachete asi akazipira uchengetera
simba